tinotenda nebrief yamatipa because tichida kunzwisisawo kuti vanhu munenge makagara sei. Like you said, kuti kuona munhu kusocial media haukoni kunzwisisa situation yaanenge ari, asi kana tauya taona ndopaunotozoona kuti upenyu hunoraramwa nemunhu iye wakaita sei. Saka isiso kwatiri toti I always say kune vanhu kuti ungada kupa munhu chinhu ochigamuchira zvinoreva kuti uri munhu, because unogona kuda kupa munhu something okuudza kuti kana zvichibva kwauri handiti sei handitori. Saka the fact that mavhuma kuti tiuye tipresente zvatinazvo kwamuri isusu tinotenda. And the thought yekuti isusu sevanhu vanonamata kuti takwanisa nenzira whatever small ways yatakwanisa kuti tibatsirewo munhu, because zvinoitika ndezvokuti patinenge tiri sometimes hatinzwisise zvinenge zvichiitika kuvanhu, tinogona kutora certain things for granted. Zvokuti even kumuka munhu achiita achifamba, kana wakazvara une makumbo unogona kufunga kuti chinhu chiri obvious kuti unofamba, asi pane mumwe munhu asina that privilege yekufamba. And kana muchikwanisa kuvapa vanhu ivavo makumbo ekuti vafambe, tinotenda Mwari. And I thank God nekuti akakupa njere dzacho kuti ufunge kuti iwewe pauri I could say you are privileged because uri celebrate. Asi kune vamwe vakaita sewe vasina mukana wacho kuti vataure vachikumbira kune vanhu, and you are the voice yavo yekuti unotaura on their behalf. And ndinofuna kuti Mwari anenge akatarisa and anokukomborera for what you are doing. Saka tinotenda so much. Pakufamba unenge une limitations like you are saying kuti pamwe unotozoita zvokuberekwa but you are not giving up nekuti unoziva iwe zvaunoda kuachieve. Saka ini what I can say is I hope kuti ucharamba une simba racho rekufamba kumativi ese kuZimbabwe uchibatsira paunogona. And hongu ndinoziva kuti maresources mashoma hambofika kakwana, but zvaunenge waita zvishoma izvozvo zvinoita difference kune munhu. And we hope kune vamwe vanhuwo vanenge vari paposition yauri vanogonawo kuzosimuka kuti vashande nemi vachikubatsirai. And ipapo ndakaona kuti patinoresponda vanhu vakawandawo vari pamaposition edu vanenge vakuda kuti vakubatsirei. I'm hoping kuti kuuya kwandaita nhasi kutanga kwevanhu vachauya vachida kukubatsirai. So thank you so much for having us, and we are here today kuzodonate my wheelchair 20. I sourced 14 on my own, and then there's the organization yakatipa 6. Zvanzi mama takanzoti muda kuenda kunopa great many mawheelchair, saka tauyawo nedu kuti muwedzere ipapo nawo. So that's why I'm saying kuti I'm hoping kuti a lot of organizations nema-stakeholders vachauya on board, vachiuya vachikubatsirai. And ini semunhu anonamata handifunge kuti pandatsika panosara pachitange pakashoreka. I'm just hoping kuti I'm bringing the luck, the blessings, kuti tichimuva kumberi teta kuseka kuti uchiri kuremember here paya pandakauya ndichikuona kuti papa akamira sei ende tarisa patavi. That's the fact. Okay guys, so it actually started with this post. Greatman akanyora this post achikumbira kuna Mai Chiwenga. So according to Greatman, makombo is just my wheelchair according to my statement ake anenge achinyora paii. So Greatman akasvitsa this message kuna Mai Chiwenga achikumbira like my wheelchair ari kudonate. I don't know if it is actually a foundation or an initiative yakastartwa na Greatman yekuti anenge achibatsira vanhu vakafanana naye kuti anenge achivapa mawheelchair vanenge vasina or vanenge vane akasakara or vanenge vane problems avanenge vainawo kuti va-afford mawheelchair. So it's actually a good thing or a good initiative yakaitwa na Great. So according to me, I think Mai Chiwenga is one of those people who is loved by a lot of people just because of her character, the way she associates with a lot of people. Even wakapinda ma comment section avo, wakapinda pa social media platform or social media life yavo, munhu yao who can actually interact with anyone despite kuti ane chigaro chipi or anoita nezvei. And even humor yavo chaiyo, I've seen mapost mamwe ekutoti vanenge vachigadzirwa tumacartoon or vachidraw or something like that. You could actually feel kuti munhu yao atone humor itori different to some of the big profile people atinoziva muZimbabwe munomu. Munhu yao who can interact with people, vanopinda ma-comment section vachito reply to people. So it's one of those comments yakaitwa na Greatman. Greatman aka addressa nyaya kuna Mai Chiwenga, and Mai Chiwenga vakatoti
you have to write a message and or come with a letter kuma-office kwavo achiadressa that issue so that vanoidiscussa neteam yavo. So yesterday maichiwenga vakatovhizitira Greatman kumba kwavo netimu ravo vakaenda nemawheelchair 20 and also pamusoro pezvozvo vakabva vapa 2000 yefuel. I think fuel ndeyekuti vatenderedze vachidistributa mawheelchair. So it's actually a good thing that Amaichwenga is actually listening to people vanenge vane zvichemo zvavanenge vainazvo, and they have time yekutombodiscussa those things and they come vachibva vabatsira. So you can actually imagine kuti munhu akaita saMaichwenga anoenda kugeto kwa Greatman and vobva vanogara naye pasi votanga kuonesana naye, and senge zvanga zvamanzwa that video kuti some of these things vanenge vasingatozivi zvinenge zvichiitika. So if they come vakauya kugeto vakapinda mumba maGreatman vakanzwa achitsanangura some of these please, zvinovaita kuti maybe in the future vave nekamuonero and varamba vachida kubatsira these kind of people. So as for me, I have to applaud such activities, and not so many people could actually do zvavaita izvi zvekuti vanombosiya nguva yavo yebusy schedule yavo and they could actually come kugeto vachibatsira somebody who just angoisawo comment yekungoti dei matibatsiro pakadai so pakadai so, then vobva vateerera zvinhu zvakadaro. So tell us what you think, and please don't forget to subscribe. And after that, the challenge which America then in the return of that, nakafunga that no, marana ndakaita. Zvakaitenga batsira wala because most of them are disabled, very remote areas. Wacha wana access kuona on Facebook na WhatsApp. Saka zvilongwa zvekuti wakanya wheelchairs zvokwana kumbeti. Ya isava chirongwa chinanzi makumbo kuvanhu. Chirongwa chinavarifunga iri nzira yekuti let me source for the wheelchairs. Ndikawana mawheelchairs ndoshandisa influence social media platforms avo kukura kwaakaita nevana vanonditeera everyday. Handichaiyo vanondibatsira pamusoro kuti ndinopawo umwe munhu ari kuma-outspace ari kuma-remote areas wheelchair yekuti akwanise at least kusunda newheelchair kwenani kana kurema. Ndo chirongwa chandinacho. And fortunately vanhu vakodisipona and kuti nditende mwari ndikuti pandakaisawo Facebook post yangu ino social media ndaitotya ndaitoti ndatoita chinhu and vanhu vakaisa pfungwa musocial media yekuti kowakunyorera uku nochokwadi nazvo ndakatombotya ndakatombofunga kuidzirika ndaona ndaita something but lucky enough makaipindura after 3 hours ndaitosa. Saka pandakanayo musifoni ini ndakava ndati kana vatombopindura ngoshingirira ndisekese isadzinditekati but ndakatombotya tomakomenti vanhu pane vamwe vaindifonera vachindisimbisa vachitayo vanhu vanenge sei vada kupindura. Fortunately makabva vandipindura and surprised ndichiudzwa last time ndaona call message necall kubva kuna mama vataura kuenzana wheelchair vataura kuti then vapedze ndatsapachi and to my surprise and chinhu chandafarira it's a great honor kuti mama vasvike vaone vanogara at least you know me better and even vamuchazona anything maposti zangu nachinzisa kuti mukomana avakurarama sei ndokandikularama vandoshandisa idzo dzimba dzine 2 weeks to room in the house ndokandinochengetera mhuri yangu